Shamwari yafafi. Abreya. Eh. Shamwari yafafi taura tinzi. Hapana zvekutaura king. Kuenda. Madudu achiri makuseni so tinotova nemadudu bhabharazi remahips. King hanzi ari kudzorwa kavana. Ani. Tinoona munhu ari kudhipotwa kavana. Ani. Kudhipotwa pa Padiaspora hanzi more than 1000 people are getting deported this year. Oh. Eh. KuZimbabwe ndisitava mberi. Akudya mari yakafanana. Tinonzi Zimbo. Zimbo nice. Dai mutori vamwe akudya mari yakafanana. Zimbo nice. Ndani wauri kutaurira iyi? Vese Varikoko hapana kuti hatisi Zimbabwe wese arikoko. hatisi kuspecifya zvedu vanhu but vanoziva kuti kune vamazimbabweans arikoko. Zviriko Come back mukanda here, eh. Vanga vari Saka mune paJoza ukasha kaimi nhasi. vanga vari paJoza vakadzoka takavaudza Madii trade. Vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuenda paJoza apa vauya. takavaudza kuti Joza aita sei. Munoti imi muchauya nei? Takavaudza kuti Joza atiwekoko. Joza inouya kuno. Kurara kana usina senge kana wanga usingatumire chinhu usina yauinayo usadzoke zvako. Ko manje kana munhu adhipotwa anoita sei? Anongoita kidas, mastreet kid ariko. Ikoko kuforeign. Kunoku. Unotsvakirwa kwekuenda. Ah, No place for you here. Unongonochengetwa uchengetwa nherera shamwa. Hakuna Kana chavo. wakatongwara bva watotenga imba uriko. Ukadzoka waoneke kusvikira. Ko Rastaman. Mukuzvikona sei? King munhu wese asiri kutumira zvinhu Takachikora. kuforeign vanhu vakagumbuka kuZimbabwe. Vanhu vasitomboda Vanhu izvozvo. havasi kuda izvozvo kuZimbabwe. Ndosaka vanhu varikubhema mbanje every day. Yeah. Amalifa aripo, amalifa angashaiki. Saka ngatikwari zvinhu, ngatikwari. Chii chamakabata ichichi? Aya Madoctors. dhora. Highest layer, high grade. Dora plastic. My yes. High grade. Zvoti papa pakapa mufana kuti atuma ka abvisa sita rake rekuita se rekubhema. Zvoti aisa adhisterika. Apa Zimba ndimweya yakuita. Ndimweya. Living and loving. eh? Iwo shamwari uya pazuva iwo because vanhu havasi kunyatsokupiwa. Nyatsouya pazuva. Ah, vari kutiziya king. Aiwa, tikumuzivai but wakauya pazuva nyatsobuda eh yakauya nyatsoswedera But pazuva. King ndakauya pazuva ndine hope kandikubva grafs. Wakusenza trade. Ari panaitika munhu. Zvedu ari panaitika. Trade makusenza. Ah, kuZimbabwe kuri kusenzeka king. Unotambira mari trade. Bundu. Hobho. Four king. Four wire pamwedzi. Eh. Oh. Apa towana Kutenga zvakaipa. kuZimbabwe. tinotaura mitsoka inoita mari. Tsoka malags aya ari kuita ma 30 dollars. Eh. Malags. Malags ka. Chii? Aiwa achiri makuseni ndimweya yekuti Achiri kuseni. Eh, achiri makuseni. Morning. Zvinoda amaskati pamwe patanatsodziya tahaya lebo. Tarova nemabhurungu. Tarwa coffee syrup. Eh, ombotora Manje muchakrara kane coffee syrup. Coffee syrup manje inoda exercise ne one pint of chi Ah, mukaka coffee syrup every day. booking, pane vari kubhema Ona, chimonera. Every morning. Ndada kubhema chimonera. Foreign. Vakusenzesa mari. rekuti chimonera Iri rize hatisenzese kuti kubhema chimonera. zvinobhema mogo pane pacific Eh, Havaiziye mira mira tinyatsoizuma. pane pacific yakangofanana nemadison Mira ka, mira ka. Ii, shamwari ende ya Yepasi. Eh, vaiona, vaiona. Last time makavaratidza iguru kamdara. Iguru. pane pacific Ko iguru yakaenda kupi? iguru ririko king Hazvisi kuoneka enda. aiwa delta yacho imanhingirikinza Havasi vanhu vakabhururuka, hanzi vanhu vazhinji vakabhururuka vakaflya akavaka. Ndo zvandikutaura kuti muchadzoka. plus yanzi yenge yakuitwa kunge yakaiswa yaiswa brandi Oh, yanga yakudhaka. Okay, kutengeswa dhaka quick. Yaitodhaka kupfuura. vanhu vari kuforeni kana pasina iripo musadzoke zvinhu Aiwa, Aiwa, hapana chavo kuno. Shamari, vanhu vari kudhipotwa shamari. Hakusi kuda kwavo, vanogona kudhipotwa sekuru. Kori kuhwanda uchitaura zvakutaura. Asi kuwanda, kune mhepo uona iri kuitika. Saka tisada kuti mahebhi edu asarwa Kana nemhepo. Ah, kune mhepo. wanga usingasapote vanhu kudheni atori asingatumire kana chiyanomita zii Hapana chake. unovharira panze unorara panze unokira dho panze Aiwa, but mablango vanhu ivava vasina basa. Vapi? Ivava vari vanhu vari kuforeni Ngavataure. Zimbabwe kwabho kuno. We can manage. Ah, takumanage. king ndandikotorera vatumirawo Maedzi. zvimahevhi zvazukuru Vazukuru vona vanozviketa. Ah, vanozviketa tine vazukuru. anotora zvimoko Vakamuratidza zvakafanana Uneza takavatorera zvimoko ka vanotitwarira zvimoko zvedu ka. Because ii shamwari matsaga ekuya ka vamwe vachanozouya ka vobva varenta motikari. Plus vamwe vacho vari kugara mapurazi. Aiwa, zviri kuzikanwa kuti vamwe vacho vari kubhaiza. Izita chete muri kugara mapurazi. Vanhu vakawanda vari kutoziva kuti vanhu vakawanda vari kukoshera Vari kugara mafoni. mumapurazi. Kurenda Mafamba. mota. America pauraiwe huku vamwe hanzi vari kuuraya huku. Paamerika McDonald's kuAmerica isofters. Totoziva kuti kune manhingirikini, marestaurant, mamboma. McDonald's isofters. Ah, McDonald's ndevana vadiki. Ukuona manje. Kune mboma chaidzo chaidzo ndodzatinenge toda kuti mutiratidze muchibuda ikoko. Ah, vanongotorwa vari panze perestaurant kungoti picture chete. Kuno kutotoita maheavy place acho kuno. Taurai kwamunoenda Drake. Kunoku Eh. toenda kubawa, the heaviest bawa muno. Taurai. Tube. Chubhuwa. Eh. Eh, muno motenga machips Tisingataure nechicken. muHarare. Tisingataure muHarare ka. Zimbabwe. MuZimbabwe. 125 125 ndemuZimbabwe, bhawa rine power muZimbabwe. Ambuya Tichibva nehari. ipapo ka hauzomboenda kure zvako, hauzomboita zvakanyanya. Ubva wakwira lift ubva wadzoka kudii. Aiwa, lift here 5 rand. pane mataxi Handiti- Pane mataxi. ipapo panze 3 ipapo. dollars kubva kutaundi netaxi kusvika kumba. Kusvika kudheri pagedhi. Ah, but manje kumba kwacho kakune matsaga ayaye. Api ayo? Amakete nematsaga Drake. Api? Matsaga asikazivi kuti kumba kwacho ndekupi manje. Chibva vavatipai. Ah, kumbare. Yeah! Eh, kugedhi kwati- Yeah. Kana usati wasvika kumbare, usati wasvika kuZimbabwe. Kana usingazivi Mbare, hauzivi Zimbabwe. Vatipe. Kana usina kusvika kuMbare unopinda muZimbabwe. Unopinda muZimbabwe. Hauna kuda Kana usingazivi kuzoona Mbare, hauzivi Yaona Zimbabwe. kuzoona Brother, you're right. Kunzai kana sister, ndakunzai kana sister. Brother, you're right. Matsaga aziva kuti kukuitwa mapasa-pasa anopfuura ekuJamaica. Kune Gaza kunoka. Kune Gaza negoli. Gaza. Goli cream. Kuna musoja kuno. Yakatopfuura yacho chaiyo chaiyo futi inotaurwa yakatanga yacho. Toziva kuti kune Gaza chaiyo chaiyo. Zari kune chaiyo chaiyo asi kuno Hakuna Gaza chaiyo chaiyo. There's no river. Hakuna Gaza chaiyo Aiwa, chaiyo. inoimbwa iyo. Gaza chaiyo chaiyo iri kuko kuna Gaza Strip. aiwa maArabhu. Maarabu. Saka kuno kuti neyedu Tine yedu chaiyo chaiyo. Yedu chaiyo chaiyo. Yedu chaiyo chaiyo. Aiwa, yedu haisi Gaza, maukanganisa. Aiwa. Gaza. Yekumbare kayekusoro. Wekumbare. Yekuna Wekuna Mwamwende. Mwamuka ka. Mangwende. Takafunza Kuempire. Kuno takafunga Gaza. Aiwa kuno kwatina izvozvo. Toteera zvedu Gaza but takaibuka tave alliance. Vanodhomboka nediaspora vakutokundwa nemarasta. Marasta anotoda kutora kuZimbabwe. Ivo havachada kudzoka. Hakuno kuna second. Kuno kwakachakachaya kakuno. Chakachaya every day. Every day. Naye. Asingazive kuna second kumbare ka. Haasati auya haasati ambosvika kana mumbare kwacho. Harare. Hauzivi Harare kana usina kusvika Mbare. Mbare. Hauzivi Harare. Mbare. Because Lobels, Lobels iri kumaraini. Harare hayi apa apa iyi yatinoona. Harare hayi yacho ndiri. Harare hayi. Harare hayi. Taitotaura nezvazvo nezuro kuti Harare hairapa. Nembare yacho. Mbare hayi apa, Abva Mbare hayi. kuMasvingo, abva kuJoza, abva kuZambia nebhazi anosvikira kuMbare. Nepfenyuro iripo futi. Yepenyuro ZBC. One radio iri mbare. Radio iri Mbare. Mfakosa kuwanike Aiwa, radio kodwa- station. Mbare. Aiwa Mbakosi tivaregerere magenge edu. Magenge edu. Mbakosi nefiyo magenge. Vanofana kuziva But kuti eku- Manje ka, Eh, manje vanoziya manje respect. Vanhu vasina Respect. Mfakosi Pageto panapa pambare. vazukuru vevanhu vakabva Vakabva Mbare. pambare panapa. Kutipinza busy. Hanzi mukizo. Ndinonosera. Nekufa kwese akabva kuMbare. Ava ana sekuru vavo ndevekumbare. Eh, ana sekuru vavo Vazukuru ndokumbare. vedu vari But kuMbare. isusu vatine teki teki navo ka vane kujiringamu. Munokuziva kujiringamu? Ya. Ah, Ya ivavo. Hapana. Nekugrand view nekubudiriro. Isusu kumbare kuno vana vedu vanoenda noona mombe kushuma. Eh. Ivo Vanogara nadzo. Iwo anozoona everyday. Vanogara mumafamu. Zvinambosiyana. mombe kushuma. Ndakatozwa ndakazwa mwana kekumba kwedu kane about 3 years asi ndaona mombe. Eka. Sure. Eh, vana vedu vemugeto. Vana vedu vanoona mombe kushuwa isusu vedu kumbare. Atingamboenda navo kuDZ pamakaya paurona unombogara kuDZ pamakaya sekurava. Nekuglen view. Kumusha. Eh, noGlenview. Ah, but mangoma mangoma hanzi anoridzwa futi ko kuti Wakafanana nekuchitungwiza kuti Aiwa Ariko kana kuJamaica kune kumusha handiti kako. Okay. Inonzi chi bodyguard sound ana ana kokoti vese anogara kumakaya Clarendon. Okay. Eh kumakaya kunoridzwa ngoma. Saka ngoma hatingambovamisa pakuridza ngoma, but ngavangoziva kuti matsaka Vakumakaya. Ikoko kumakaya kwavo. Pasi. You are right. Nekuchitungwiza futi kwaseke kumusha. Kumageto. Anenge kuramba kune mombe. Ya, mea tida kupinda papati two, tombomisa.